mu book ya Isaiah chapter 53 tunakulenga verse ya 1 kushuka kwa verse ya 3. Prophet Isaiah 53. Isaiah 53. À travers verse 1. Verse 1 to 3. Verse 3. Tiano akatenda zvatakaparidzirwa, ruoko rwaJehovha rwakaratidzwa kunani, nokuti wakamera pamberi pake sebukira nyoro, somudzi unobuda pavhu rakaoma, ane chimiro kana umambo, kana tichimuona hakuno kunaka kuti timude. Wakazvidzwa nokurashwa navanhu, munhu wokurwadziwa, wakaziva murwere somunhu unovanzirwa navanhu zviso zvavo. Wakazvidzwa nesu hatina kumukudza. Can you go to verse 10? Verse 10. Asi kwaive kuda kwaJehovha kuti arwadziwe, wakamurwarisa. Kana mweya wake wakauya nechipiriso chezvivi, uchavona zvibereko zvake, uchawedzera mazuva ake. Zvinodikanwa naJehovha zvichafambiswa zvakanaka neruoko rwake. Amen. Isharofafadze kushoko ravo. Amen. Tigare pasi. Takungotaura marikwanano pamusoro pekudavirira kushoko raMwari, responding to the word of God. Amen. Amen. Now Isaiah somuprofita wakashiratidzwa tikatarisa this is chapter 53. Ye Isaiah upa chapter 6 akange ari mutemberi achinamata mashure mokunge Uzia mambo wa Israel afa. Tosiva kuti Isaiah na Uzia vaita sokunge vakange vari vakararama munguva imwe cheteyo, saka vaisi farirana. Vaprofita kuti vaIsraeri, madzimambo avaIsraeri vaiva nebumwe ukama kana kuti kuswededzwa pedyo navaprofita munguva dzavo. Tinoona kuti munguva yaSauro paiva naSamueri, munguva yaDavid paiva naNathan. Ndiye muprofita uya waakataura naye achiti ndakuda kuvakira Jehovha imba, akamuudza shoko raJehovha. Saka kunyangwe Ahabhi, kunyangwe Jehoshaphat takaona paya kuti vairarama kuti vaifamba navaprofita. Saka Isaiah naiyewo waiva pedo namambo Uzia, but mambo Uzia akazoita zvisati zviri izvo paakada kupa chipiriso panzvimbo yomuprista, ndobva aita maperembudzi ndokuzofa. Saka Isaiah anonareta pachapter 6 achiti mugore iroro rakafa mambo Uzia, Isaiah akapinda mutemberi achindonamata. Yes, aiva muprofita, asi pane nguva yaakararama asinganatsi kugunzvaniswa nezvaiveri kujeka kweshoko raMwari kwaari, achingofara kuti tikuwirirana mambo zvinhu zviri kuita. But Mwari wakamuunza pakuti akwanise kuona paya paakapinda mutemberi. Ndo paanoprofesi iye achiti ndiri munhu wemiromo ine tsvina, ndigere pakati pevanhu vemiromo ine tsvina. Akagumurwa muromo wake akanzi anatswa. Pakazobva chikumbiro chokuti ndiani achatiendera kuti andoparidza kana kuti anoratidza zvirukuru rwaMwari. Isaiah akati Ishe ndiri pano, nditumei. Amen. Saka Isaiah apfudzwa nomuthat experience yokuziva zvaidiwa naMwari, nokuti iye unoti ndakaona serafimi dzichiti mutsvene mutsvene mutsvene. Aona chiratidzo ichocho, pane zvachakareva kwaari, akajekerwa nazvo
kuti utsvene hwaMwari zvinorevei. Chekera this last time taitaura pamusoro pekuti dai Mwari vatiunza muhupo hwavo, kwete tipinde mahuri sezvakaita Simoni muFarisei, asi semukadzi uya wakanga ari mutadzi, wakapinda muhupo hwaMwari akandokwanisa kuona kuti Ishe uripo. Saka Isaya aratidzwa chiradzo ichocho, haana kujoina serafimi idzodzo achiti nokuti vari kuti mutsvene mutsvene iyewo bva atiwo saka mutsvene mutsvene kuna Mwari, but chiradzo ichocho chakamuonesa kuti iye waivei pamberi paMwari. Amen. Dai Mwari vaitibatsira taisvika pakuona samaonero akaita Isaya kuti zvinounzwa nokuiswa pamberi pangu kana zvandingadai ndapfudzwa nomukati mazvo zviri kumborevei paupenyu hwangu, zviri kurevei panhano yekutenda nekunamata kwangu. Saka Isaya akacherekedza akaona kuti kana Mwari ari mutsvene, zvekuti serafimi zvisina kumbobata chakaipa, dzisina kumboraramira mukutadza, vanofukidza tsoka dzavo nemapapiro kuratidza kuzvininipisa pamberi paMwari. Anofukidza zviso kuti haangatariri pakubwinya kwaMwari, uyezve haangatongomiri pamberi paMwari, asi kuti akanga achibhururuka maserafimi aya achiti kuna Mwari mutsvene mutsvene. Zvakajeka kuna Isaya kuti ini ndiri munhu wakatadza, ndiri munhu ndakafamba muzvakaipa zvakadai. Akakwanisa kuzviona. Amen. Chinova chinhu chingadai chichikosha muupenyu hwedu kuti kana paine chauya nomunzira yedu, kungava kutsiurwa munzira yedu, kungava kutukwa munzira yedu, zvitidzose pakuzvitarira isu timene kuti asi ini ndinombova sei, chimiro changu, kurarama kwangu, upenyu hwangu, Mwari ungauya here kudivi rangu akamira neni achinditi iwewe uri right, uyo ari wrong. Ishe vatibatsire. Na saka Isaya wapfuura nomuchimiro chakadai, Mwari wakazvinosimuratidza zvaiveri shoko rake uye zvaiveri pfungwa nokuda kwaMwari pamusoro pedzikinuro yavanhu. Saka Isaya zvouya wakabvuma kuti ndoenda ini kunotaura zvoukuru hwenyu, ndoenda ini kunoparidza. Unouya zvino pano obvunza kuti ko ndianiko wakatenda zvatakaparidzirwa? Ruoko rwaJehovha rwakaratidzwa kuna aniko? Nekuti hama, pane zvakataurwa, pane zvakaparidzwa. Saka muprofita is wondering, ari kunetseka mupfungwa dzake kuti ndianiko wakabata chizaruro chaizvozvo Mwari akanga achiita mumwaka wakararamwa navanhu, Mwari achiratidza zviri shoko rake. Na Mwari kana achiratidza shoko rake sezvataona pano, kwaine kuti akabuda sebukira nyoro panyika yakaoma. Hakuna kunaka kwaari kuti timude. Wakarogwa nokumanikidzwa, isu tikati wakarashwa naMwari. Asi zvinonzi kwaiva kuda kwaMwari kuti aunze zvese zvaakaunza pamusoro pake, kuti aunze dzikinuro kwatiri. But Mwari ari kuzviita nenzira isati iri in the ordinary, isati iri ingagamuchirikawo. But Mwari pane chaanoda kuti vanhu vaone, nekuti
Mwari ari kuita, uyu ndi Mwari aita zvinhu izvi. Azviita nomutoo wokuti chaari kupresenta kuvanhu, chaari kuda kuti vanhu vaone vagamuchire, machiri hamuna kunaka, hamuna chinombokwezveravo, hamuna chinombonyengetedza mwoyo yavanhu, hakuna chinomboratidzavo zvatingati tsitsi dzaMwari, hakuna chinoratidza sokunge pana Mwari, nekuti aiva munhu wokutambudzika, waiva munhu wokurwadziwa. But tikada kuassociate Mwari neumwari hwake, ama Mwari unofanira kuva Mwari anoitira vanhu zvakanaka. There we can accept kuti uyu ndi Mwari. Ati munobona? Kana mumusha kana mumhuri mukaberekwa mwana, tose tunofara chiti makorokoto, Mwari wabatsira, Mwari ngaakudzwe. Handiti? Kudakara tunokwanisa kupa vana vedu mazita ane chekubatanidza naMwari. Tokwanisa kumuti tendai, tokwanisa kumuti wongai Mwari, tokwanisa kumuti Mwari anesu, tokwanisa kumuti tsitsi dzaMwari. Anti munobona? Tinoda kuzvibatanidza naMwari. Zvese zvakanaka ndi Mwari. Amen. Asi pakaitika chakaipa, tongota Satani anga asimuka, hamwe yeshina anga asimuka. Anti munobona? Saka Mwari iyeyo anofanira kuti azviratidze mune zvinhu zvakanaka. Ari kuzviratidza nenzira isingavonekeri kunaka kwake, asi zvakadaro ishoko rake. Saka nguva yose Mwari anoita zvinhu nenzira yaanoita nayo. Asi paanoita izvi ane chikonzero chekuti azvizarure kuna ivavo vaakada, Mwari vaakatemera. Amen. Kunyangwe zvisingajeke kuna vazhinji, but Mwari anoita shoko rake, kana kuti Mwari anoratidza zvaari kuda kuita muvanhu vake, but kazhinji nenzira isingagamuchiriki, isingavoneki navazhinji. Kudakara muprofita akabvunza, ndianiko wakagamuchira zvatakaparidzirwa? Ruoko rwaJehovha rwakazarurwa kuna aniko? Amen. Zvotionesa kuti Mwari uyu haangoonekwi nekuda kwekuti pane changoitika. Changoitika chingaitika, asi Mwari unozvionesa, unozvionesa nenzira yekuzarurwa. Ndonzira inoita kuti Mwari aoneke. Anozvizarurira kuna iye waanoda kuti ajekerwe nazvo, kuti Mwari ari kuitei pane chero nguva yakatarwa. Amen. Atungoona kuita nokubata kwaMwari kwaanobata nako nenzira yekuzvizarura. Asi chinokosha chada kuti tibvunze madekwana ano ndechekuti tinoitei? How do we respond? Tinoita sei kana Mwari waratidza shoko rake nenzira Mwari yaanenge afadzwa nayo kuti azarure shoko rake? Ndiani unozvigamuchira? Ndiani unozviona? Ndiani unojekerwa nazvo kuti uyu ndi Mwari? Ishe vatibatsire. Nokuti Ishe Jesu ari panyika wakataura kune vairarama munguva yake, akati rudzuru ndicharufananidza naniko? Ndicharufananidza navana vari kutamba
padare vachati kune vamwe vavo, takakuridzirai nyere mukasatamba, takakudanidzirai mukasapindura, mukasadavira. Pane zvatakaita imimi hamuna kurisponda, hamuna kuita zvainongedzerwa nesaini yatakapawo isisu. Isi Jesu waitaura pamusoro pavanhu vasina kugamuchira nokuona shumiro yake ari pakati pavanhu. Saka unoti savana vari kutamba padare, vanoti takakuridzirai nyere mukasatamba, takakudanidzirai mukasadavira. Ishe vatibatsire. Saka Mwari unotaura kwatiri, Mwari unoratidza zvaanoratidza pamubvunzo woti, saka zvakazarurwa kuna aniko? Ndiani wakagamuchira? Ndiani wakazarurirwa zvakadihwa naMwari munguva yaakabata nayo achiita zvaaita pakati pedu, nenzira Mwari yaakasarudza, nenzira Mwari yaakada kuti azviratidze kuna ivavo vakararama mumwaka wakafanira. Tikaenda pana Exodus chapter 4 tingorava verse ya 8 yoga. Exodus chapter 4. Can we just read verse 8? Zvino kana vachiramba kutenda kana kuteerera inzwi rechiratidzo chokutanga, vatatenda inzwi rechiratidzo chepiri. Amen. Mwari ataura naMozisi pakuenzera ipfuta. Mozisi ati, vachagamuchira here vanhu zvamunoditi ndiende kunotaura? Mwari anoti, chii chiri muruoko rwako? Akati itsvimbo. Zvikanzi kanda pasi, akaikanda ikashanduka ikava nyoka. Zvikanzi ibate nomuswe wayo, akaibata ikadzokera kuwatsvimbo. Akanzisa ruoko rwako muchipfuva chako, akaisa, akarubudisa rwava namaperembudzi, akandidzorera, akarudzorera rukabuda rwanaka. Zvikanzi chienda zvino iwe unoratidza Israel zviratidzo izvi, uyezve unoratidza Farao zviratidzo izvi. Kana vakasanzwa inzwi rechiratidzo chokutanga, vachanzwa inzwi rechiratidzo chechipiri. Mwari haasi kuti kana vakasaona saini yekutanga, vachaona saini yechipiri. Saini yaivapo, asi seri kwesaini, seri kwechiratidzo kwaiva neinzwi. Saka chaikosha chaifanira chibatwa apa hachisi chiratidzo, asi inzwi rechiratidzo. Amen. But kana Mwari achiite zvinhu, unozviita zviri so simple. Kudakara zvinodarika kuona kwavanhu kuti ko Mwari ari kuti pane chataurwa here pano, nekuti amazvikazova kuti rimwe zuva Mwari achaita playback upenyu hwedu hwatakararama, achitionesa zvaakaita nokuredza pakati pedu, isu pasina kana chimwe chatakaona zvichashamisa nokuvhundutsa mweya yedu. Nokuti tarirai zvinoitwa naShe, unoparidzira vanhu kurenje, anovaparidzira vachiteerera. Kudakara akati vanhu vava nenzara, mukavaendesa vanofenda munzira, saka ngavapiwe chokudya. Chakaitika ndechekuti vakatora zvingwa 5, mabhanzi 5 angaida adyiwa nemukomana uya, netuhove twaivapo 2 toto, kwaisa akazviropafadza, akapa kuna vanhu vaidarika 5,000. Vakadya vakaguta, vakasiya zvimedu zvefish nechingwa ichocho. Ishe akachivaendesa. Mangwana vakamutsvakazve, but Ishe unotaura mashoko ekuti
imi hamunditsvakiri kuti makaona chiratidzo, asi muri kunditsvaka nekuti makadya mukaguta. Ndiani asina kuona chiratidzo murenje muya? Nekuti veshe vakamuona achitora zvingwa 5, achitora hove 2, achizvimedura achipa kwavari kuti vadye. Vanhu vese vakaona chiratidzo chakaitwa. Amen. Asi chiratidzo chine inzwi seri kwacho. Chingava chisign post chakaiswa pagedhi remunhu, chakanyorwa nhamba kana nezita, chine inzwi seri kwacho. Chingava chisaini chiri mumugwagwa, chine inzwi riri seri. Saka Ishe vanoti makadya chingwa mukaguta. Amen. Sezvatingakwanisa kuita nhasi, we are all happy kuti Mwari wakatichengeta. Vamwe takasimuka tikapupura, Mwari watichengeta gore rapera, Mwari watichengeta, watiunza zvekare mugore rino. Tapiwa imwe nguva, tapiwa mumwe mukana, taakurarama. Ndizvozvo, asi inzwi riseri kwekupinzwa kwedu mugore rino takwanisa kuribata here. Anti munoona? Everybody is happy. Makorokoto gore itsva, makorokoto mapinda mushere, makorokoto mapinda nepadho here, makorokoto hamuna kupinda neback door here. Makorokoto, everybody is happy kuti Mwari watipa rimwe gore. Ko kana gore iri kupiwa kwatariitwa rine inzwi riri seri kwacho, tabata here zviri inzwi raMwari seri kwokuita chiito chaaita chekutipa mukana uno? Ndo zvinobvunzwa naIsaya. Ndiani wakagamuchira? Ndiani wakaona the sign yaMwari nenzwi raiva seri kwesaini iyoyo? Saka Mwari anotaurira Mozisi, kana vakarega kunzwa inzwi rechiratidzo chekutanga, vachanzwa inzwi rechiratidzo chechipiri. Kureva kuti Mwari paanounza saini panyika, Mwari paanounza chiratidzo panyika, in other words, Mwari achitaura navaprofita, akataurira Ezekiel, akati Ezekiel, you are a sign, uri chiratidzo kuimba yaIsrael. Amen. Pane nguva akaudza Ezekiel akati, iwewe tora nhumbi dzokutama nadzo, ita somunhu ari kutama, utakure nhumbi. Nofunga tose tinoziva kana munhu akatenga nhumbi dzake dzichidhirivharwa kuya kumakori kwase kunyatsona kuti nhumbi idzi idhirivari. But kana munhu achitama tokwanisa kuzviona kuti motikari yakatakura nhumbi, munhu ari kutotama. Ndo zvakaudzwa Ezekiel, tama masikati machena, vanhu vese vachiona. Kana waakubuda, usabuda nepamukova, buda nepakakoromoka parusvingo. Ichi chichava chiratidzo kuIsrael, nekuti iwe Ezekiel wakamiswa as a sign kune Israel. Saka Ezekiel achitora nhumbi dzekutama achibuda, kana dai machenanisi aivapo, akagona kunyora zuva iroro nhau kuti pane munhu abuda neparusvingo achitama. Vakatora mapikicha, vakatarira, vakaona, vakati aiwa munhu uyu abuda panotaura nepagedhi, abuda neparusvingo. Zvakazara musocial media nemhaka yei? Nemhaka yekuti vanhu vakaona. Asi Mwari achituma Ezekiel aiti ichi chiratidzo, kureva kuti seri kwechiitiko ichi kwaiva neinzwi raida Mwari nenyasha dzake kuti azarure kuIsrael kuti Mwari ari kurevei, Mwari ari kutaurei kwavari. Saka taona pano kuti seri kwechiratidzo kune inzwi. Ndo rinobvunzwa naIsaya, ndiani wakagamuchira? Ndiani wakanzwa? Ndiani wakafunhurirwa inzwi raiva seri kwechiratidzo? Ishe vakudenga vatibatsire. Now, na John chapter 10,
Let's just read verse 4. John chapter 10, verse 4. Kana abudisa makwai ake ose anoatungamirira, makwai anomutevera, nokuti anoziva izwi rake. Amen. Now, kwai ishe ucha zarire makwai ake ohabudisa kana abudisa kwai anoatungamirira. Amen. Pa anoatungamirira makwai iwayo anomutevera nekuti anoziva inzwi rake. Amen. But tikada kumbotora nerimwe divi tione mufudzi uyu kwai anozarurira makwai ake. Makwai ake iye oenda mberi kwawo nekuti wazarura mukova. Makwai ana maruramire ekubuda, ane freedom kubva mune changa chakakomberedza. Sei anga ari mudanga, wanga huri usiku, mapere aikwanisa kuuya, asi nekuti ari mudanga akachengetedzwa. Is that right? Saka achengetedzwa kubva kune zvinoparadza. Mufudzi kwai anouya, makwai anonzwa nzwi rake. Saka mufudzi ataurire makwai ake, hey makwai chindai chindai chindai, kwai atungamirira. Amen. Ndizvodi makwai omutevera. Atimozviona sei achimutevera nekuti anoziva inzwi rake. But look at it. Haasi kumira pano otaura zvaari kuda kuti makwai aite. As to say, ongoti makwai kugomo, makwai handei kubaniro. Handiwo matungamiriro ari kuita makwai ake. Ari kuatungamirira iye amene achifamba mberi kwawo. Makwai omutevera. Sei ari kumutevera? Ari kumuteverera nekuti ari kumuona here kwai anoziva inzwi rake. Is that right? Kana mufudzi akabuda akananga kumavirira, makwai anoziva zvaitwa nomufudzi uyu kufamba achienda kumavirira, ari kuti tiende kumavirira. Kana akaenda kumaodzanyemba, makwai anoziva kuti kana atungamira achienda kumaodzanyemba, ari kuti tiende kumaodzanyemba. Davhidi oti paPsalm 23, Jehovha ndiye mufudzi wangu. Amen. Anonditungamirira kumafuro manyoro nekumvura inonyaradza. Is that right? Kana mufudzi akaenda kumafuro, makwai anoziva inzwi romufudzi kuti ari kuti tiende kunorya pamafuro awo. All of a sudden, mufudzi osimuka ipapo onanga kumvura. Makwai anoziva kuti watiunza kumafuro, but iko zvino aakureva kuti tiende kumvura. Hakuna gwai rinosara riri pamafuro apo, nekuti inzwi romufudzi riri kuti yava nguva yekumvura. Saka makwai aMwari anonzwa inzwi raMwari seri kwesaini imwe neimwe inounzwa pamberi pawo. Nekuti anonzwa inzwi resaini yaMwari. Ishe vatibatsire. Now, we have seen kuti
pane zvinoitika kana kuti pane zvinobata Mwari kana aratidza Esai, pane zviri simba kana Mwari aonesa chiratidzo. Ngationei Mozisi pana Exodus chapter 3. Tidzoke zvekare pa chiitiko chekwa Mozisi pa Exodus chapter 3. Ngatirave verse 4 kusvika pa verse 6. Zvino Jehovha wakati achiona kuti otsaukira kuti aone, Mwari akadana ari mukati megwenzi akati, Mozisi, Mozisi. Iye akati, ndiri pano hangu. Akati, usaswedera pano, bvisa shangu dzako patsoka dzako nokuti upaumire pachene. Akatiwo, ndini Mwari wababa vako naMwari waAbhurahama naMwari waIsaka naMwari waJakobho. Mozisi akavanza chiso chake nokuti wakatya kutarira Mwari. Thank you. Now Moses akaona gwenzi richipfuta. Amen. Gwenzi raimukwevera. Gwenzi rakabvisa kutarisa kwake pane zvinhu zvose zvaanga achitarira panguva yose yapfuura. Kupfuta kwegwenzi kwakaita kuti Mozisi abvise meso ake kumakwai atarire pagwenzi raipfuta. Kupfuta kwegwenzi kwakaita kuti Mozisi asiye zvose zvaanga achiita atarire, kwete kungotarira koga, asi kuti kuswedera pedo kuti aone chii chiri kuitika pakuti gwenzi riri kupfuta asi harisi kutsva. Nekuti wakweverwa kusaini iyi, ava nehanya nesaini iyi, asiya zvose zvaangadai fana kuita nokuda kwedhisaini. Inzwi rinobuda musaini yaakanga achiona raiva gwenzi raipfuta. Amen. Inzwi rikati, ndini Mwari wababa vako, ndini Mwari waAbhurahama, Mwari waIsaka naMwari waJakobho. Amen. Chibvisa shangu dzako, nzvimbo yauri itsvene. Saka toona pano kuti seri kwechiratidzo chakaonekwa naMozisi kwakabuda inzwi raimubudza nekumuonesa zviri maringe nevimbiso dzaMwari mumagwaro ake. Zvaakataurira Abrahamu, zvaakataurira Isaka, zvaakaudza kuna Jakobho. Mwari anoudza ozvipa kuna Mozisi kuti zvavaona gwenzi richipfuta aisi nyaya yokungoti rapfuta, aisi nyaya yokuti ungoonawo minana, asi kuti ndini Mwari waAbhurahama, ndini Mwari ndakaita sungano naAbhurahama, ndini Mwari ndakati shoko rangu ndinorikwanirisa, ndini Mwari ndakavimbisa Abrahama kuti vana vako ndichavabudisa neruoko rune simba. Amen. Saka ndi Mwari ava kutaura zvichibva musaini yaapa kuna Mozisi. Amen. Ai Mwari vaitibatsira, taisangomanya, taisaita overlook, taisarega kucherekedza kana paine chaunzwa naMwari chine inzwi seri kwacho. Amen. Ishaharevera achiti kana iye wouya kwai nguva dzokutambudzika dzichavapo. Ndizvodi? Asi imi kana moona izvozvi zvose, simudzai meso enyu nekuti kudzikinurwa kwenyu kwava pedyo. Amen. Now, madambudziko achava sei, achauya sei, nomutowo upi? Ichitai panouya zvinodzamira mweya yedu,
Istai panouya zvinorembera upenyu hwedu. Zvinova here kwatiri kuti Mwari ari kureveiko nesaini yaandipa? Mwari ari kuzadzikisa here zvaakareva kuti nguva dzekutambudzika dzichavapo? Can we read? Inzwi riri seri kwesaini yaoneka. Ishevoti namazuva ekupedzisira kusarurama kuchawanda. Soma zvati rudo rwavazhinji ruchatonhora. Ndizvodi kusarurama chii? Kuziva chakanaka worega kuchiita. Kusarurama ndezvakaipa zviri kuitwa navanhu. Saka Ishe wakati namazuva ekuguma kusarurama uku kuchakonzeresa kutonhora kwemweya yavazhinji. Kana zvakaipa, kana zvisakarurama zvobata ushe, zvinosvitsa vanhu pakuti mweya yavo itonhore. Kana mwoyo yatonhora, hapachina kuzvipira kwakaperera kushoko raMwari. Kunamata hakuchisina simba mukati meupenyu hwavanhu. Hunhu hweshoko raMwari hwopera mukurarama nemupfungwa dzavanhu. Nemhaka yei? Nekuti hama nyika yangozara nekusarurama. Amen. Kana kusarurama kwatonhodza mweya, zvoreva kuti nesuwo tichaitwa nhapwa kuchimiro chiri nyika. Tobatirana nayo, tofambidzana nayo, hatisi kunzwa inzwi riri seri kwechiradzo ichi chekusarurama kwazara panyika. Amen. Azvipatitse mweya yedu kuti timbozvifunga kuti sei mwoyo wangu watonhora. Ndaisiverenga shoko raMwari, kuzvino handichaverengi. Ndaisiverenga nteerera maspoken word, iko zvino hazvisimo mandiri. Ndaisimbomukawo ndichinamata, iko zvino hapachina. Ndikatendeukira kune zvakanyorwa, sekureva kwakaita Daniel, akati ndakanzwisisa nebhuku yaJeremia kuti makore mangani aifana kuti Israel ive munhapwa. Ndikawisisa kuti aiva makore 70. Zvadero ndakarinzira chiso changu kuna Jehovha. Amen. Ndinonzwisisa neshoko raMwari kuti mwoyo yavazhinji ichatonhora. Saka inini ndazviona mwoyo wangu watonhora. Ndaona hunhu hwangu hwekuraramira shoko raMwari hapachina. Saini iri kureveiko? Iri kutaura ichiti mugumo woswedera. Saka ndichaiteiko? Ndichanzwa here inzwi riri sei kweizvi zviri saini yakarehwa naMwari? Mozisi akati ada kuona, zvinofadza ndechekuti Mwari akaudza Esai. Yakanga iri saini yaifanira kuva inokweva mwoyo waMozisi, inomubvisa pakutarira zvimwe zvinhu zvose angotarira pathat saini. Saini yange yakanaka chose. Saini yange iri great phenomenon. Saini yakanga iri chishamiso chihombe chaifanira kuti chikwezvere Mozisi aramba achiswedera kwachiri. But Mwari akamuudza, chirega kuramba uchiswedera, chirega kuramba uchivuya, bvisa shangu dzako. Amen. Mwari haana kuramba akaconcentrate, akamira achitsanangura pamusoro pedisai. Saini yaita basa rayo, but chaakuuya rava inzwi riri kubuda musaini. Saka chinokosha haisi rekodi yekuti Mozisi aona gwenzi richipfuta, asi chinokosha pano inzwi rabuda seri kwechiratidzo chaaona. Amen.
ndochikonzero nzwi rakabuda muchiratidzo rakamupazve chimwe chiratidzo chetsvimbo ichiita nyoka, cheruoko ichiita maperembudzi. Akati vanhu avafaniri kungonoentertainwa, avafaniri kungonovaraidzwa, avafaniri kungononakidzwa nekuona chiratidzo ichi, asi vanofanira kunzwa inzwi rechiratidzo chacho. Hama ndozvinokosha kwatiri madekwana angu, kuti tinzwe kutaura kwaMwari pane zvatinopfuura nomukati mazvo. Ishe vatibatsire. Amen. Paiva neinzwi reiva seri, ino Mwari unokwanisa kubata neupenyu hwedu, akahuita kuti huve kwatiri maonekere eMwari zvaakuda kuti achiita pakati pedu. Wakadaro pamazuva aizosvika kuPentecost, kwaipita navamwe vaapostora namadzimai aya navamwe vatendi vaya 120 vaiva paimba yapamusoro. Vari ipapo pane chakatanga kubata mweya yavo, pane chakatanga kukwezva upenyu hwavo. Vakazvipa kukunamata, vazvipa kukunamata, vakacherekedza kuti magwaro anoti kudiko nenguva yatiri mukati mayo. Vakati magwaro anoti pane uyo akapiwa basa asi wakaenda kunzvimbo yake, mumwe ngaatore nzvimbo iyoyo. Zvikanzi Judhasi Isakarioti tinozviziva ndiye akatungamirira vaya vakazobata Ishe. Vamubata iye akazonozvisungirira, akaputika. Munda wakatengwa ukaitwa munda wokuviga vaeni. Saka ngatisarudzei pakati pedu, mumwe akatora nzvimbo yake. Ama they could read kuti kuungana kwataita pane zvakuri kureva paupenyu hwedu. Hatina kukwana pano, ngatisarudzei mumwe atore nzvimbo yeuyu. Vakatanga kugadzirisa zvimiro zvaiva upenyu hwavo. Ama kwai zuva rePentekosta richizosvika, mweya mutsvene wakadzaka, vakazadzwa vose. Hama nekuti vakakwanisa kuziva nokucherekedza zvairehwa nehanya yavaiva nayo pamusoro peshoko raMwari. She vatibatsire. Nenzira imwe cheteyo tinoona Mozisi pana Mabasa chapter 7. Can you read verse 23 kusvika 25? Mabasa chapter 7 verse 23 to 25. Zvino akati asvika makore ana 40, mwoyo wake ukada kushanyira hama dzake vana vaIsraeri. Akaona mumwe achiitirwa sakarurama nokumurwira, akauraya muIjipita achidziva wakanga achitambudzwa. Akati zvimwe hama dzake dzichanzwisisa kuti Mwari wakanga achida kuvaponesa noruoko rwake, asi havana kunzwisisa. Thank you. Moses ane 40 years, kwai zvakapinda mumwoyo make kuti ashanyire hama dzake. Amen. Nemhaka yekuti Moses waiva Esai, waiva chiratidzo chekudzikinurwa kwavaIsraeri. Tikatarisa muberekerwe wake, kwai vabereki vake vakamuona kuti mwana uyu is a special child. Pane chinhu chiri very significant, pane chinhu chine mutsau, pane chinhu chakasiyana nezvakawanda zvinoitikirwa muvana. Saka uyu anofanira kuva nenzvimbo inokosha mupurogiramu yaMwari. Vese vakamuona Mozisi achichengetwa muimba yaFarao, achinjoya zvese zvingava kunaka kwekurarama muimba yaFarao. But hazvina kufadza Mozisi
kuti arambe ari mumamafara. Akati ndichabuda ndiende kuhama dzangu. Hama kubuda kwake achibva mumufaro w'ichipita, achibva mukusununguka kwaaita fanika ari mukati mako muimba ya Farao, kwaifanira kuva yesaini kuvanhu ava kuti vazive kuti pane choda kuitika manje. Ndiye Mozisi uyu akaiswa mumvura, bati Mwari wakamutsikinura nemuto unoshambisa, akachengetwa muimba ya Farao. Ndiye Mozisi uyu apedza makore 40 aine mufaro ari mumafara, bati akusiya zvese izvozvo akuuya kuzova mumwe wedu, atambudzike pamwe chete nesu, ateste kurwadza kwokumanikidzwa. Bati Bhaibheri rangu rinoti paakaenda achifunga kuti hama dzake dzichawisisa, dzichanzwa inzwi resaini, dzichaona zvavakuitwa naMwari munguva yavo, asi havana kuona. Vanotomuti ndiani akakuita ishewe pakati pedu? Ndiani akakuita mambo iwe pakati pedu? Ndiani akakuita mutongi pakati pedu? Ndiani akakuita mutungamiri pakati pedu? Tinogona zvishorovhera nyaya dzedu tega, tinogona kurarama tiri toga. Vakaramba kuona kana kunzwa inzwi raiva seri kwesaini yakaunzwa pakati pavo. Shema kudenga vatibatire. Asi Mozisi uyu, amen, wakange achiteverera, wakange achiona, wakange achiwisisa nguva yakange achirarama. Paakaona kutambudzika noudzamu hwokurwadziwa kwaitwa hama dzake, akabuda aende kundobata pamwe navo, asi havana kukwanisa kuwisisa chiratidzo. Ndianiko wakagamuchira zvatakaparidzirwa? Ruoko rwaJehovha rwakaratidzwa kuna aniko? Nguva yose kana Mwari achiite chinhu, anochiita muunyoro, anochiita mukusaita zvinoshamisa zvingadena mwoyo yavanhu. So mazidati vanoona udzamu, but vanhu vanoperera maybe pakungoona zvinorehwa nesaini muchimiro chayo chokuva saini, but vasinganzwe inzwi. Vese vakadya chingwa vakaguta. That was great. Hapana akaramba kuti chingwa chisi chingwa, vese vakadya vakaguta. But seri kwacho kwaiva message iyoyo havana kuibata. Dai Mwari vakatibatsira tikava nehanya nemweya yedu noupenyu hwedu, kuti Mwari munorevei, Mwari vanodei pakundiunza muzuva rino. Amen. Ishe vatibatsire. Amen. Tiri kurava munews, tiri kuverenga musocial media, amachaona chiri kuitika nekufa kuri kuita vanhu. Asi Mwari vanorevei nokuti ini ndirambe ndiri upenyu, nokuti nzira dzimwe chetedzo dziri kufa vamwe ndosandiri kungofamba. Motokari idzodzo dziri kuparadza vamwe ndosandiri kungofambawo nadzo. Mwari munorevei nekuti zuva ranhasi hatina kuwira mune zvawirwa navanhu. Zuva ranhasi handizi muchimiro zviri vamwe. Vamwe vabuda mumba vachiti tiri kuenda kubasa, vamwe vabuda mumba vachiti iko zvino ndiri kuenda, ndichazondorara ndava kumusha, ndichazorara ndava muHarare, ndozopfuurira
ndozoenda kwandinoenda, asi usiku ihwohwo varara vamochani. Mwari unoreveiko? Nekuti ini ndinge ndiri mupenyu. Upenyu hwandiri kurarama, njira yandiri kufamba nayo, nemabasa andiri kubata, Mwari munorevei nekundiva nekuita kwangu kuva mupenyu panguva ino. Madambudziko andapinda nomukati mawo, nhamo yandiri kuona, Mwari munoreveiko nekundipfuudza nomudambudziko iri. Ishe vatibatsire. You know, kuti Farao akanga asingazive Mozisi paakamuka munyika yeIjipita, kwai akarwadzisa vana vaIsraeri. That was a sign yekuti nguva yokuenda yasvika. Bhaibheri rangu rinoti vaIsraeri vakadana kuna Jehovha. I don't know, for the 399 years vakararama, vakanga vachichema here nomuchemero wavakachema nawo. Farao asingazive Mozisi asimuka. Ishe vatibatsire. Anga asingazive Joseph. Ama havana kuendeswa kukunamata nechimwe chinhu asina kurwadziwa namarwadzo avakapuwa nokuiswa maari naFarao uyu. Vakarida saini. Seri kwesaini kwaiva nenzwi rekuti yava nguva yekudana kuna Jehovha, yava nguva yekunamatira zvimiro ichi. Ama zvimwe zvimiro hazvide kutaura, zvimwe zvimiro hazvide vanasekuru, hazvide vanambuya. Zvinoda kuti tiuye kune muridzi wenyaya, tinamate pamusoro pezvatinopfuura nomukati mazvo. Dai Mwari vakatibatsira tikanzwa inzwi riri seri kwesaini yatinopfuura nomukati mayo. Ishe vatibatsire. Na seri kweinzwi rimwe nerimwe, kana seri kwesaini imwe neimwe, kune inzwi. Inzwi iroro kana rikataura, it's so distinct. Arizi madimikira, arizi mufananidzo, asi kuti rinojekesa zvaitwa kana zvaratidzwa nesaini kuti ndikwanise kuchifamba, kwete musimba resaini asi musimba reinzwi. Ngatione Mabasa chapter 9, tirave verse 3 kusvika pa 7. Mabasa chapter 9 verse 3. Zvino wakati ari parwendo oswedera pedyo neDhamasiko, kamwe kamwe chiedza chakabva kudenga chikamupenyera pamativi ose. Akawira pasi akanzwa inzwi richiti kwaari, Sauro, Sauro, unonditambudzireiko? Iye akati, ndimi aniko Ishe? Akati, ndini Jesu aunotambudza, zvinokuremera kupfuura zvibayiso. Iye achidedera nokutya akati, Ishe, munoda kuti ndiiteiko? Ishe akati kwaari, simuka uende muguta, uchandoudzwa zvaunofanira kuita. Varume vaive parwendo naye vakamira vanyerere vachinzwa inzwi asi vasingavoni munhu. Thank you. And chapter 26. Mabasa. Can you read verse 18? Verse 15. Verse 18. Zvino mamwe masikati makuru ndiri munzira ndakaona chiedza chaibva kudenga chaikunda kupenya kwezuva zichindipenyera kumativi ose navandaifamba navo. Zvino takati tawira pasi chose, ndikanzwa inzwi richiti kwandiri norurimi rwechiHebheru, Sauro,
Sauro, unonditambudzireiko? Zvinokuremera kupfuura zvibayiso. Ndakati ndinganiko Ishe? Ishe akati ndini Jesu waunotambudza. Amen. Now, Paul ari kutaura pano ari pamberi pamambo Agripa zvakaitika munzira achienda kuDhamasiko. Mukacherekedza akaunti yaPaul pano ari kuti verse 14. Mungaverenga zve verse 14. Verse 14. Zvino takati tawira pasi tose, ndikanzwa inzwi richiti kwandiri norurimi rwechiHebheru, Sauro, Sauro, unonditambudzireiko? Zvinokuremera kupfuura zvibayiso. Amen. Now, Paulo chiratidzo chakaitika kwaari navose vaiva naye. Kwakapenya, vakawira pasi vese vakanzwa inzwi. Chakanetsa vamwe vese vaiva naSauro ndechekuti vainzwa inzwi votsvaka munhu wacho kuti ko munhu wacho ari kutaura inzwi ari kupi. Vaitsvaka munhu ari kutaura. Is that right? John ari pachiwi chePatmos anoti ndakanzwa inzwi ndikacheuka kuti ndione inzwi. Haana kucheuka kuti aone munhu aitaura, akacheuka kuti aone inzwi. Now, muvona pano kuti kana Mwari vakapa saini yavo, ama zvinotora kuva nohunhu, zvinotora kuva mumweya unobvuma kudzidzisika kubva kuna Mwari pamusoro pezvaanotaura kana zvaanoita nechiratidzo chake. Saka varume vese vakawira pasi, vese vachinzwa inzwi. But Paulo akupa statement yake kuna mambo Agripa. Anotaura sei iye oga ndiye akakwanisa kuziva zvaratidzwa kana zvadiwa naMwari musaini yakaonekwa navanhu vese. Because vese vakaona light, vese vakawira pasi, vese vakanzwa inzwi. Paul kuna mambo Agripa anoti ndakanzwa inzwi nerurimi rwechiHebheru. Can you see? Iye akanga achienda kundobata vaKristu vakanga vachinamata. Vanhu vaakanga ainavo kubvi vanga vari varwi vechiRoma havanzwi chiHebheru. Amen. Munguva iyi vaitaura chiHebheru, vamwe vachitaura the common language yanzi chiAramaic chaitaurwa kunyangwe naShe. Mutauro wainzwikwa navanhu vese chaiva chiAramaic. But kusvika pazuva ranhasi mutauro wechiHebheru itreasure, ipfuma kune wese ane ropa rechiJudha. Ati munobona kusvika pakuti kunyangwe variko kuIsraeri, maPalestina aya, vaIsraeri vakataura nechiHebheru chavo, ava vanzwa. Can you see? Saka Mwari akuchitaura seri kwesaini, anotaura nomutauro unonzwika naiyeyo waari kuda kuti anzwe. Ndiye wega akava nehanya. Can you see? Paakawira pasi, inzwi rataura, ndiye woga akava nehanya. Ama sei zvakaitika kuti paakaenda kuDhamasiko
ndiye akanga achishinyima zvokudya achinamata. Sei vamwe vese vakapenyerwa vasina kuva nekundozvinyimawo zvokudya amakuita kwaMwari? Tese tinganzwa, but ndiani ane nzeve dzokunzwa zvinorehwa nomweya, kwete zvinotaurwa asi zvinorehwa? Kenisi pane musiyano wokunzwa inzwi nokunzwa zvinorehwa nenzwi, zvine chekuita neupenyu nekurarama kwedu, zvine chekuita nekufamba nekuzvibata kwedu. Paul wakava nehanya akati, ndimi aniko Ishe? Zvikachekeswa kwaari kuti ndini Jesu unotambudza. Munoda kuti ndiiteiko Ishe? Chipinda muguta uchandorayirwa zvaunofanira kuita, nekuti akanzwa inzwi raiva seri kwechiratidzo. Ndiani wakagamuchira zvatakaparidzirwa? Ruoko rwaJehovha rwakazarurwa kuna aniko? Muzuva ratinorarama, munguva yatinorarama, nakutenda nyasha dzaMwari kuti Mwari wakareva kwazvo kuti achatipa chiratidzo chekuguma. Amen. Zuva guru rinotyisa raJehovha risati rasvika ndichakutumira Elijah muprofita. Amen. Auya Elijah muprofita. Ndianiko wakanzwa zvatakaparidzirwa? Ndiani? He was on their side. Adi munoona aingova side. Then zvakazarwa 10:7 yoti namazuva einzwi rake irero. Amen. Pachava nekukwanyiriswa kwechakavanzika chaMwari. Chipi chakarehwa naMalakai? Kana Malakai akati mwoyo yedu ichadzoserwa kutenda kwamadzibaba edu. Kana Malakai akati tichapukunutswa pakutonga kuchauya pamusoro penyika nokuti Elijah uchaunzwa pakati pedu. Ndianiko akagamuchira izvozvo? Ndianiko akaoneswa ruoko rwaMwari musaini yenguva yedu? Zvakaiteiko neupenyu hwako? Kana ukaenda pana Malakai 4 ukanoverenga, ndiani ari kunzwa zviri seri kwechiratidzo ichi? Ndianiko akadzoserwa mweya wake kukutenda kwamadzibaba edu? Ndianiko akapiwa kutenda kwaivapo pazuva rePentekosta? Kana zvisati zvava zvakadaro mandiri, Isaya siro achiri kubvunza, ndianiko wakatenda zvatakaparidzirwa? Ruoko rwaJehovha rwakaratidzwa kuna aniko? Hamadai ruoko rwaJehovha rwakaratidzwa nechiratidzo chaMalakai 4. Hama upenyu hwangu ndikadai ndisiri kurarama nezinyekenyeke randinorarama, ndikadai ndisiri kufamba nomufambiro wandinofamba, nekuti Paul akatanzwa inzwi iroro akati, Ishe, ini ndine programu yangu, ndine zvandasimukira kumusha, ndine zvandiri kuenda kunoita, ndine matsamba anopupurirana nemisheni yangu, asi izvozvo zvese ndomuzviisa padivi. Imimi munoda kuti ndiite. Akaresponda kusaini yaakaratidzwa, akateerera kuchiratidzo chaakaona. Todzoka kuna Mabasa chapter 26. Ngatiravei verse ya 19. Verse 19. Naizvozvo Mambo Agripa, handina kuramba kuteerera chiratidzo chokudenga. Amen. Mambo Agripa, andaizaikwanisa zvakange zvisiri musimba rangu, hazvina kuva mukufunga kwangu, hazvina kuva mukuona kwangu kuti ndirege kuteerera chiratidzo chandakaona paDhamasiko. Ndaona chiratidzo,
ndakateerera chiratidzo ichi netsika ipi yekuti seri kwechiratidzo kwakabudako inzwi rakandiudza zvokuita. Amen. Saka handina kuva munhu akava disobedient, akava usingateereri, akava usina hanya, akava usina chaangaita nechiratidzo icho ndakaona, nekuti chakabudisa inzwi raiva neinstruction, raiva nekurudziro, raiva nekurayira, raiva nekudzidzisa, raiva nekuonesa, raiva nekutungamirira, kwakuti zvino upenyu hwangu hwechivei kubva panguva ino yekuonekwa kwechiratidzo nemangwana angu. Dai Mwari vaitibatsira tairisponda kushoko raMwari nenzira iri positive, iri yakananga, iri chaiyo. Mambo Agripa, zvingatora rufu rwangu. Mambo Agripa, zvingadai zvakakonzeresa kuti ndiende kuneswa mumatorongo, zvakakonzeresa kuti musana wangu urogwe, zvakakonzeresa kuti ndiputsirwe nechikepe ndiri mugungwa, zvakakonzeresa kuti hama dzangu chaidzo dzapanyama vaIsraeri vakandirwisa vakasava kudivi rangu. Asi izvozvo hazvina kukonesa kuti nditeerere inzwi rechiratidzo. Amen. Pane Mwari zvaanotaura nemwoyo yedu, pane Mwari zvaanotaura nezvaanotipfuudza nemukati mazvo. Ama ndianiko wakazvinzwa? Ndianiko wakazarurirwa? Ndianiko wakatora nhano yakatorwa naSauro weTasho akati handichakwanisa kubva iko zvino kuti ndisateerera chiratidzo chandakaona paDhamasiko. Amen. Achichiteerera zvakamupinza mumafastings, zvakamupinza mukuzvinyima zvokudya, zvakamupinza mukunyengetera, zvikamupinza mukuteerera. Ananiasi paakauya achitaura naye achiti, hama Sauro, Ishe wazviratidza kwandiri kuti ndiuye ndikudzosere kuona kwako. He responded. Ipapo akaenda kumvura akabhabhatidzwa. Ishe wokudenga vatibatsire. Akanzwa inzwi rechiratidzo. Muranda wakadasi achienda ari mungoro yake, aiverenga pataverenga madekwana ano. Ndianiko wakagamuchira zvatakaparidzirwa? Ruoko rwaJehovha rwakazarurwa kuna aniko? Ari mukuru avaFiripa akamubvunza, unowisisa here zvaunonzwa? Akati, ndingawisisa sei kana pasina unondidzidzisa? Kubva parugwaro urwu Firipa akatanga kumuparidzira zvaJesu. Mubvunzo ukapindurwa wokuti ndianiko wakanzwa zvatakaparidzirwa? Ndo paakatendeka akati, hei mvura chisingakonesa kuti ndibhabhatidzwe. Ndaona shoko iri, chii chinokonesa kuti nditendeuke? Yes, ndakafamba nenzira dzangu dzandakafamba nadzo, ndakaita zvandakaita, ndakararama zvandakararama, asi hechino chiratidzo chaunza inzwi riri kutaura kwandiri kuti namazuva iwayo ndichakutumira Elijah muprofita. Namazuva iwayo pachava neinzwi remutumwa wechinomwe. Ndanzwa zvataurwa nechiratidzo. Hazvinei zvandakararamira, hazvinei ndine masetifiketi mumaoko mangu anondipa mvumo yekuti ndine Dhamasiko ndinouraya, ndiise mujeri, ndinosunga. Ndinazvo zvinondimanikidza, ndinazvo zvinondikombedzera, ndinazvo zvinondipa mvumo yekuti ndiite zvandiri kuita. I've committed my life. Ndakapa upenyu hwangu. Amen. Do you know what? Unokwanisa kubatanidzwa nezvinhu, unokwanisa kubatanidzwa nesituation, unokwanisa kubatanidzwa nemutoro wounotoona kuti nyaya yacho ndo zvayakatoita. Asi hama, kana wanzwa inzwi Sauro weTasho akati, hazvinei ndina magwaro ndindipa bvumo,
azvinendi nazvo zvinosimbisa kundofanira ngechiita basa iri. Asi nokuda kwechiratidzo chepaDhamasiko, Mambo Agripa handaizaikwanisa kusateerera. Dai Mwari vakatibatsira. Ndianiko wakanzwa chiratidzo ichi? Ruoko rwaJehovha rwakazarurwa kuna ani? Dai Mwari vaitibatsira, dai Mwari vaitinzwira nyasha. Hazvinei zvandakapfuura nomukati mazvo, hazvinei zvandakararamira, hazvinei zvandakabata, hazvinei zvandakaita, asi nhasi ndanzwa inzwi rechiratidzo. Amen. Ndinondidanira kukutendeuka nekuuya, nokuti zvinorema kuti ndipfuure zvibayiso, zvinorema kuti ndipesane neshoko renguva yangu. Dai Mwari vakatibatsira, zvaijekeswa, zvaizarurwa kwatiri, zvakaregwa naShe, zvakadiwa naShe paakatitumira mharidzo yenguva yedu. Tingasimukei.